Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare paita nyaya panapa iri kunetsa. Dzimwe zvinhu zvinoitika vanhu vekuZimbabwe don't know kuti munonyatsofunga sei chezvo kana zvinhu muchiita zvinhu maitiro akadai so aya. Munonyadzisa kutaura chokwadi cheko. Nezuro pane a certain demonstration yange iri kunge yakarongwa zvayo ichinzi ndeyekuti vanhu havasi kudakidzwa nezvinhu zvakaitika Constitutional Amendment Act number 3 yakaiswa mutemo munyowani uripo wekuti zvoni president anotonga kusvika ameno anotonga kusvika mberi ikoko vachingowedzerana makore vachingodaro because the reality is that the current president akafanira kunge atomirira nguva yake yatopera atodzokera aende kumusha unorima uko inoswera inocherwa mbeva nevazukuru that is kana anawo. But to my surprise atina vanhu takaona vachipinda mastreets zvinhu zvaya zvakutotry kuningira zvese zviri kuitika zviya. I'm actually coming for these guys vaipusha that narrative demo vachidivide maZimbabweans. We'll be talking about them zvekutodaro. But now the funny thing ndeyekuti instead yekuti maZimbabweans vaswere vachiita chinhu chekuti vafixe something chinogadzira nyika yavo, they were busy demonstrating about something that is happening. Guys, vari kutodemonstratira zvinyaya zvekurussia uko, and you know kutonyora maplacards, and they were demonstrating peacefully in Mbare. In Mbare, members of the Zimbabwe Solidarity Movement took the streets condemning NATO imperialism against Russia. Imagine, vakatobata zvimaplacards zvakanzoni siyana ine Russia, hands off Russia. Ukrainian fascism is a shame on humanity. Kutogadzira kupinda mustreet uchi. What do you gain from Russia there? Unowana chiyo chonoona ku Russia. Do you know that every day people are crying nenyaya dzevana vavo vari kuenda ikoko vasiri kudzoka chingonza ninganga akaenda kunoda unorwira nyika ikoko vachingoperera because of unemployment rate yakawandisa. Kune vamwe vakawanda vekuti vanga vari muchiuto, but chiuto chakanopererawo pakanguva yako yekunotisiya basa, vamwe vakaresigna kuda kwezvisiyana zvimareasons zvakasiyana vakurekrutana vakuenda ikoko rwango rufu after rufu ikoko. Ndo zvinhu zviri kuitika zviripo. But honai izvezvi pakunzi pagadzirwe nyaya dzenyu dzipafixwe the root cause of zvese izvo zviri kuitika, kuti aiwa hazvina nide kuti vanhu vaswera vachiflya vachienda kuda kunotsvaga greener pastures kuna naRussia. Why can't you just sit down motaurirana moti ngatigadzirise zvinhu izvi? Hatingauti mimi you guys mambonzi muri kupinda pamukuti makavhoterwa pacho papa. Why can't you fix my problems aripo amuri kufanira kunge muchigadzirisa? Because ndo zvamuri kugarira maoffice, ndo purposes in my office, those offices ndo basa radzo fix these problems, but you are doing absolutely nothing. Handiti ponzai wakati ngambomirire kumhanya kuti mungoramba muchinyeberana muchizviti muri kugona. Hapana kugona kwamuri kuita because hapana chati chinobatika chati chaitika. And then vanhu voti ngatitaurei navo towards kuti they must stop all this nonsense. Ndopo uri kuona kuti so kuti instead of telling them to stop this nonsense, these guys were busy kupindira nyaya dziri kuitika kuRussia. maZimbabwe dzisoka musatitire zvekuti nyangadza, musatisekesa tikunyara baba. Ndozati izvezvi ndatombonge ndichitotaura nemumwe munhu uri kuonawo sei statement, uri kuonawo sei situation yakaitika zvakanzi baba, kana pane kunyara dzinonzi nyadzi dzedze dzinokunda rufu, ndo dzandiri kuita. Zvakaoma wedwe. Amen. Iyi munoitongawo sei? Instead of kuti vanhu vapinde vaite zvinhu zvekugadzira yavo nyika, vanga vari busy kuda kugadzira sei kuRussia. Tell me what you think in the comment section. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuitwa nevana vekwenyu ikoko. Handizive kuti muchaitorawo sei nyaya.